Takaona Wasu aposta mapictures akapfeka akachena guys akapfeka pingi ndokuona vanhu vacho vachimuseka vachimutsura panapa vachida husu hwakuzvinyanya here nekuti maitidi vari kujeri waidi kuzviita maitidi vakanga vari kunze ndokuona vanhu vachara pfungwa dzova chiti butsu nemablouse zvafelisters zvapera nekupfekwa naWasu chii chakadaro ihembe dzamaitidi kaidzo dzakapfeka. It seems like maitidi vaimudzvinyirira. These days havari kupikichwa chaizvo. I just say that when the kid is away, the mice come out to play. He's shining Wasu, I'm happy for him. Aisa zviita zvese izvi papana chikiti taura hako, asi zvino maititi vari kujeruko, akubudikira achionekera. Eya haurevi nhema, he was just here runner boy, so mukana wekuti aone freedom pakanga pasina. Akunyatsobuda hungochani hwake manje. Zvekunza nemusikana waanodana naye kwaive kunyepa kwafelikuye. Uyu itori ngochani yakakwana chaizvo uyu. Murume uyu achatinetsaka namaititi vadzoka. Dai vakasazonetsana vaviri ava. Because pangabude nyaya dzakawanda apa. Inspired by tatelicious zvake. Haiwa uyu anopfeka zvakanaka uyu. Tatelicious anoita kunge gogo mulambo uya. Ndipo paunonzwa mura odisiana naWasu hasi ngochani. Mura anonyepa zvekutodaro sha, but ndinomuda nekunyepa kwake ikoko. Hamukadza nemanyepuro mamwe so ekuti ukafunga kumutedzera, nogona kuramba murume uchifunga kuti haana zvaanazvo.